right Sa imbwa wamona imbwa padzinoruwa chinerukawo. Wambona. right kozoti Wazvona pekuti imwe inenge ndatiza imwe ndatiza. Inenge yaruwa nerukawo kana. right kozoti pane rukaro aiwa kwete izvozvo aiwa uyanga nemusikana wake right uyanga akagara nemusikana wake itoti makagara mupaki nemusikana wenyu imimi paperi penyimbo yakatsi tuzizonga kurovana ipapo kurwa ora shone nosiya tiri makorekoreka tobva kudare wenyika alright ndotenda aiwa chiwenga haasi muprofita ba chiwenga haasi muprofita munhu anenge achingotaurawo zvaari kutaura anditeka haana kana chaanomboona chiwenga ba anditeka chiwenga ndovastori zitoiyoiyi yekuseka iyi yatikuite ndori kufira tinashona patisana aiwa chiwenga ngomazigo ngomasparks vanhu vanoroya usati da kukubvunza usati kwatarisa kuti mukati mugeneration ichikura kana tichirarama munyika imimi chaichai ngomazigo kana ngomasparks musati munogona kunge mutonomwakadzi mukatosakana navo mukatorara navo nezvirwere atitenga zvehiv chaichaizvo asi muchibuda musina kubatana chirwere chaichaicho asi umwe munhu akangobva asi kona iso chete atorowa pasi abvunzira kutoerera 2 months atogona kune kuti kune vanoroya unenge watiya pakadzi papo kuti pachasangana nomukadzi chete ngaatofa zvichiprofita ngaabve kuchiprofita hako kuchiprofita ngaasiri ana baba makandiwa ana baba magaya isusu ana masango nevamwe waprofita isu tinoprofita anditeka yes izvozvo ngaambogara pasi shoko rakutorinzwa ndikuchiziva chapindura kuti anotondiziva Ladies and gentlemen, I'm back again with Madzibaba Masango. Madzibaba Masango vato permanent feature yepanapa. Dai pasina kuti zveu Madzibaba ndezvamwari taitozovatsvagira basa panapa woitawo kana news reporter kana something boss panapa vanenge vanopafarira. Munopafarira kapanapa? Ngomazigo. Aiwa Pazigo TV ndopedu. Vazhinji vanotoziva vachitiona papi pana Pazigo TV. Ndopedu nokuti chinondikana chekuti Mwari ane dzimwe nhambwe dzokuti anokututsira munhu anogona kukusumudza kana kuti anogona kuti apa ndopako saka ndakatoiswa pano ndopangu makagadzikwa panapa havana kuzvigadza ende I think tinenge takukwanisa gore tichishanda naMadzibaba Masango patichasvika 1 year tinofanira kumboita ka anniversary kekucelebrate kushanda zvakanaka pano anmona and then what ne special guest yazotara tisati introducer DJ Sparks Zim Reality ITV toshanda nawo zvakanaka is a fellow journalist and vanotibatsira zvino nezvino anomboshandawo futi nana Madzibaba Masango zvintroduce DJ yo wagwan the reason why ndaya panapa it's because pane dzimwe nyaya dzekuti dzichitika dziri spiritual zvokuti nyaya idzo dzinetsa kuti but tinoona Mwari wakaita sana Madzibaba Masango ko pavanodzinzwawo nyaya dzakadai idzo vanodziita sei like recently pane nyaya yemusikana angaine mwana wake angachitarii kuti mwana wangu akatanga kuzvimba dumbu ari kunzi akaroiwa namai wangu nyakubereka but mwana iye unfortunately akasvika pakutofa anofanira kavigwa nhasi saka Madzibaba Masango muchinzwa nyaya dzakaita seidzodzo hampane zvamunokwanisa kuti makangoona even pasocial media hamukwanisi kukontakta vanhu ivavo muchikwanisa kuvabatsira hapana zvamunokwanisa kuitawo here ndotenda mukoma Sparks chichiita chekuti vanhu vaive tinenge tichitoda kuti vabatsire asi nekuti chinoitika chekuti vazhinji vanenge vane vamwe vanhu vanenge vachitenda kwavari vachibvunza mwedzi muno ndasi kunoda kupora saka tiri kuti isusu kungoya panapa paTV panapa kungoya inyoreba haungoya panapa usina pawakatsika kureva kuti unenge wakatosimba wakatumwa naMwari zvechokwadi because vanhu panapa mabviro patikaita ane nguva ende hapasi panapa chete patakatanga kunge tichiuya pakawanda muzvivhitivhiti zvatinofamba tichienda kubva nekudhara chaiko saka dai tisingagone basa racho ipa mudai takatomhanyiswa kudhara kunzi vadzingidze ava nditi havana chienda se chavanoziva saka kureva kuti mukaona tiri panapa tichiuya panapa vanhu vakaona matambudziko akadaro ngavauya naye kwatiri kureva kuti isusu kana chita toita back to sender
ndopatifanira kuratidza simba redu papi ipapo pana vanhu vakadaro kaita tishuwa tinoporesa vanhu pataratidza simba redu papi ipapo. Saka dzimwe dzenguva munhu anenge ane kwaanotenda kuti hainini ndamboendawo kwakati kwaanenge amhanyiswa ndese ambosvikako. Asi kuti isusu vanhu ivavo usati munhu kumufonera kuti handikubatsire andenge une chimwe chinhu chawakuda kwaari asi dambudziko rinenge riripo. Saka kuti isu vanhu ivavo kana vachingotenda chete ngavate kuti pavanosangana matambudziko akadaro ngavabate vakaita semana mukoma Sparks ana mukoma Zigo vokubata kuti ai imbonyisa kuti pa munhu akwanisa kutibatsira dambudziko rakati zvinobatsirika. which means kana pachinge paine mhuri yeZimbabwe vari kunzwawo Zigo vari kuona kuti dambudziko ratina rakura ndizondoita sei. I think vakasununguka kuti bata tomboenda kunavo nevavo kuna madzibaba masango tosvika tiri madzibaba masango munhu uyu ane dambudziko rakati chimbomubatsirai. Yes, izvo zvakasununguka izvozvo. Like you know kuti paZigo TV panapa paponesa vanhu vakawanda asi kungoti chete vanhu havatende tu vanhu havadzoka izoti ndakapona handiteka munhu anenge akutomhanyawo nezvaanenge ada kuita. Panapa kubva chiita mapurogiramu atiri kuita panapa tikuona vazhinji vaita se vasunungurwa pazvinhu zvakawanda ende vazhinji vaichema matambudziko akasiyana siyana. Saka kuda kuti matambudziko anoyana vanhu akasiyana siyana asi vanenge vachibva mukuroyiwa asi vanhu vari kuyambuka. Saka chiendeka chekuti imimi pamunoona vanhu vaiva itai kuti muuye navo vamune muchiona kuti ashuwa dambudziko kuti munhu nguva moneka chinyara kuuya kuti andikazoenda kweke ndozoonekwa paTV kuti ndachibatsirwa nanhengi. Kuti isusu chero pasina isu kwaisa tibatise maTV ana mukoma Zigo auye anytime mamuye anytime kuti tinonguva yekuti kana chiita mapurogiramu akakura ndipatinokudedzai kuti uyai kuno tiita mapurogiramu handiteka kureva kuti hatina misi yose hatingagara tingoti isusu musejeri medu ngamugare mune makamera mune chakati like kuti ndikatonzwa vamwe itanza tutosvika kuya kubatsirwa nokuti chiunzana ana mukoma Zigo anenge variko everyday kupi ikoko aiwa ana mukoma Zigo anotouya tavadedza kuti uyai kunoko kune nyaya yakakura iyeye yakati ndipavanouya handimapona. Saka kuda kuti vanhu vanenge vafunza kuti zvinhu zvese zvinongota zvese kubatsira kuti ngoita vanhu kutowa kuchiiswa paTV handimukaonaka no hazvisirizvo. Saka vanhu vanofanira kupatenda panofanira kupaziva ipapo kuti no hazvisi zvese zvinongokandwa paTV plus mune private booking ndo saka chitaura kuti patinoitira mawanowani yedu izvo tikapawandudza pari special chaizvo kuti munhu akasvika akagarawo achiitwa munamati yake anonzwa kuti ndiri panzvimbo yakanaka ndokunobatsirwa isusu ana Zigo animona ipapa nyaya yanga itorwa naSparks pamatorwa nyaya yeuroyi ende uroyi unenge uri kubata ana amai ndoona kumachechi edu isusu endimi kune kakuramba kuti hakuna mubereki angambokuroya mubereki akakutakura kwe9 months chichi hakuna so zvinogara zvatongorambwa. Unoziva mukoma Zigo sachindinakidza zonje kuti chinhu ndine mumwe murume ane almost kuma20 tongoti ma30 years achigara nemudzimai wake vane almost 4 months vachiya kusejeri kwangu. Murume andini ndinomuka kaneta everyday zvokutoniita zvokutoti ndoita zvokutomutswa kuseri chaichaiugara paseveno chimuka mende kupi kubasa apa anda zvekuzvishandira kunoita miviri zvokuti anzi ndakangorara ndarara. Saka auya tamupa munamato last week iye anga asingabhirivhe kuti mukadzi wake muroyi mukadzi wake chaichaiye asingabhirivhe kuti muroyi watamupa munamato unoziva kuti nhasi makuseni auya zvikanzi baba ndaona mukadzi wangu direct andatanga kunza madzikira andatanga rota chichiswa mabhodhoro ndobva ndavhunduka ndobva ndabatidza light abatidza light ndobva ati mudzimai ndobva ndikubatidzire light nkamuchera ndobva ati ndine zvakubva asipo achingoti rare futi muchana ndobva ndadza futi dzikira kuti futi anzobva ndafunga ndabatidza light hanzi mudzimai ndobva tuti muti toyani light handitika anzi akaenda zoti rega nditure munamato yanzi saka ndamuka ndatora munamato mudzimai asingazivi ndobva atora munamato ndobva aita zvaaita pamunamato yenu andobva ndati michana nzi ndamudaidzanenge ndirese ndakotsira sina kukotsira andanza kuona mudzimai achidaiso kumeso wangu kuti atokora saka kuroti vanhu vanoroyiwa baba nemudzimai wako anokuroya warutovaka musha naye wauntoine vana naye anokuroya iye achitokuda anditeka. Saka chinonzi uroyi mhepo imhepo inogara pamunhu kana wahusiku yakutoda nyama. Saka
vanhu vanonzi kuna uroyi amai ako angazokuroya sei iwe watokura kureva kuti imimi ngada kumbokubvunzei mukomaziko makafidha huku imimi munobaya nhiyo here yehuku imimi kandi mundomira kuti huku itange yazumbuka yakutengeseka wanati huku zinenge zitori mudanga zichiti imimi munoti ziko angatiuraya achitikandira andikona kureva kuti hakuna anobaya nhiyo yehuku unotobaya huku yaita se yayaruka uona kuti yakudya nyama iwe baya kureva kuti iwe the more time yauchakura amai wako kana unga achikushandisa kukuita murume ndine mwe mufana ari kushandiswa pamebhurini apa komaziko ndichazoita kuti mufana yemuzimboti taurei naye inoti motikari nyowaniso komaziko ifana neyenye moona ine kadhori mukati imi everyday muda kuti laini inofonera nzira padonhera mukati mechi muredhiyo muyanditeka rabvaenda kumberi kweke mukufanira wateke ndikuduburechi redhiyo kwakuona kadhori mukomaziko kakanamirwa kakatogara kandoni zita rake mumota make apedza kudaro mukomaziko achipedza kudaro achibvabvisa kadhori akakaenda kusejari kurugare funga chichangu yese kutochiziva last week ndinoona iti wakutochiziva zvese zvipi izvozvo watapisa kadhori kaikayaka nemotikari iyi yanditeka apedza kudaro marimwe zuro anga nebhebhi rake vane 6 months achimamudza nebhebhi iri zvapanguva yakatsi pamberi pake apa 2 dzebreak wadzarova naipapo dzichirova naipapo nhasi musikana muka akabhuroka akati fight dzichitomburudzana katsi dzebreak ikeni go iko kumotozokoza dzeti mukomana asi munhu kuti tifungidzira pa munhu atoripokatsi dzaitomarana zvokutongisana aiwa uyu anga nemusikana wake oright uyu anga akagara nemusikana wake itoti makagara mupaki nemusikana wenyimimi paperi penyimbo yakatsi tozizonga kurovana ipapo kurwa shone nosiya tiri makorekoreka tobva kudare wenika oright ora dzatakana fight oright pajeka saka nhasi amuka akabhuroka nemusikana yes kutobhuroka pawhatsapp zvese nekufona apa mufana uyu pamba pacho akati zamba pavabereki ati zamba pavabereki auti inini ndairota amai vachiuya usiku achinishandisa kuta murume vachishandisa kuta murume anzi naiye ndobva ndati pakati paiwe munamato kwedu uku ndobva tamupa munamato so tamupa munamato akaona amai vachipinda direct vasina kupfeka amai vake chaicho direct mumba momuzimu kudei anzi vakangotanga unyara nyara zvinobva kuda panze ndopawaenda mufana akabva kutsvaga mufana somuna anongobata bato zvaanobata batawo ndobva angoshifta pamba ndobva aenda kugara kushamwari yani yake kudzamara azitsvaga uchi kadheni kakewo kari kugara kutara kuno kumufana ari kugara wega asi mazera tingati mazera emukomana uyu danditeka asi ma1 saka kunze kuno kuna vanhu vanoroya kuroya chakuchaiko saka ndisaka chona kuti dzimwe dzenguva unonzwa kuti munhu akaurayiwa namai vake nakandi akaurayiwa nababa vake akarorisana neni nababa vake like muwareni park funga makambonza nyimwe nyaya yastori yemuwareni park padhuze ndipa panzi pachia pasababend pai apa pana chembe pana chembe yairova vana vaine kurova every 2 months 3 months panonaya mvura pese inenge chingorova chete nditeka ndindikaenda kuti basa pamba papi ipapo nanhasi apachafiwa zvo wanditeka asi chete chekuti munhu auraye vana vachiri vaduku ba kuno vamwe anogona kuuraya vacheche asi vashoma kazhinji munhu anotanga kushungurudza vakura kudaro like mukomaziko funga panotozobva hondo yakakura ndepekuti musingatozenda neshuga kumusha motombonzi kana ndina shuga upanza hatina yatova hondo muroyi atopinda siriasi ipapo saka vanhu varoyi variko tukunwa makatopika kuti vana vangu vafana kurorwa chero vanasikana vafana kurorwa ina isiko vakadzi cheteba kuna namai cheteba zviri kunyanya nokuvarume chaiko chaiko kuna mashandisa vana vake vaiti vakadzi andimboona ipapo vamwe vana usati wakatasa mukatumuka chero makazona mukomaziko vamwe vana vakuzimira mumavenues machimira wakadai so asi mwana yakutsvagei mavenues akanaka kudai so iye kuti mudzimwe nguva mwana yakutoshandiswa haana kana nguva yekuti yerugara iye kuti atogara mumba haana saka tozona zvinangu ndichiti ndikuita bhinya uko ndikaendese ndichingoenda ndakadaro sombe mashango watotanga kufunga vemavenues vanoziya kuna vamwe vanhu vanototati ukafamba naye apa ukafamba naye tonzi
mukomaziko akazvibatira mukadzi wavo wakanaka chaizvo nditeka asi mukati mune mhepo dziri serious animapona saka kuda kuti varoyi vanoroya varoyi vanodya varoyi vanoita zvakasiyana siyana yes mazi mhepo anoya pavanhu vaivaya saka ndo zvinenge zvichiitika mukomaziko izvozvo saka mushonga uriko hazvina basa kuti muri close sei wanotoroya ende munhu anotokuroya ndiye ari close newe hakuna muri anobva kubotswana kuya kukuroya iwe ngomasparks asingakuzivi hazviiteka zvakafanira nembavha chacha ino yakubire wewe ukaona shaya foni mumba mako iwewe hakuna munhu angabva kuchitungisa kuya kuba mufoni kwasparks azivazerifoni kwakati pono munhu upecho ndiye anotokubira upecho ndiye anotokuroya upecho ndiye anokuuraya zvafanira kuti unogona kuroyiwa iwewe nemunhu asina kukama newe anokuroya zvokutambudza kwenguva yakareba asi munhu anozopedzisa kuzokuuraya munhu weukama wako nokuti munhu weukama wako ndiye anoziva mutupo wako munhu anoroyiwa nemutupo imimi zvozviso kana mukanoziva kuti nhengi ndiye hama yangu atambudza inini ndiye akuroya shuwa musha medu shuwa ari muroyi iyeyo mutupo wake uyu madeketira imi shuwa amina matati ndakupa imi utaurira zvamuri kuda hazvimbotore nguva bhekutosendeni ingatorova because mutupo wemunhu anenge achikuroya mutupo unoshanda zvinhu zvakawanda mutupo ndounorevererwa kunzi zigo ngasaite mari uyu zigo ndokwanhingi ndokwatembo saka zigo ngasaite mari sparks ngasaite mari ndokwanzou anditeka saka munhu akataura nemutupo wako chete maminetsi kuenda chero katoroyiwa nomumwe munhu ari kunzeuko akatokuroya pangopinda chiti wako ukama chete akazokupindira ipapo chete kobhoraitasi rakagoweswa ya sikaereka tingosiyana nazvo zvemutupo ngomazigo ngomasparks vanhu vanoroya usati da kukubvunza usati ukatarisa kuti mukati mugeneration ichikura kana tichirarama munyika imimi chachai ngomazigo kana ngomasparks musati munogona kunge muti mowakadzi mukatosakana navo mukatorara navo nezvirwere atitenga zvehiv chaichaizvo asi muchibuda musina kubatirana chirwere chaichaicho asi umwe munhu akangobva asi kuona izvo chete atorova pasi abvunzira kutoerera 2 months atogona kureva kuti kune vanoroya unenge wati hapakadzi ipapo kuti pachasangana nomukadzi chete ngaatofa andogona kureva kuti yes saka mahwani asinambona munhu anongotanga kungoita anongoti achitizizira chipambire chirwere ipapo netombofunga kuti panyaya chirwere wedza wanyanya kana munyama aiwa hausi munyama ndo mhepo yacho ndokuroyiwa kwachekoko vacho so isi wedza wanyanya kana kuti waroyiwa ti yes muzamu komasparks izvika munogona kumutona munhu konzi komasparks wamoti sparks achitofamba wena akasimba wena asi nhenga akarowa pasi akaenepo akarowa pasi saka kuti mahwadi saka unenge wakatoiswa ropa rejambo chacho chairo remunyama andopona saka zati zvatiitira panapa anenge mafanisi ka asi vanhu vausangana zvinhu zvakaita se zvakadaro inoti ndikaenda pane umwe musha so unonzati vanhu panapa wese vanofana chirwere wese anditeka asi da kubvunza kuti vanofana chirwere wese anditeka mapiritsi yaya ariko akana mapiritsi yaya hatomubvumi inyaya kuti pane akukonzera dambudziko ripi iro kuti vanofana kuti ufene chirwere yes anovapona saka toda kuti dai mwari atiitira zvakanaka vanhu vadzidza kuti kune zvirwere zviriko zvinokonzera nevavengi kune matambudziko aripo anokonzera nevavengi varoyi variko ngomazigo kana asati wakuroya ndoti hanza ndaroyiwa usapamwe munhu atambira pepe inoperera kubhawa asi kana asati waroyiwa ngekuti havako undi havako waroyi munhu akondingana mubhedha chaichaiso kuti asidao atambira 1000 asi mubhedha atenge chii mari yake ise ikuperera kupi ikurohwa nevaroyi atiteka vamwe varoyi vacho hausi vanenge vatori vasikane aiwa mozi ndiwana nyanyorowa mari zvinotandikutika vanokutuma kuenda ikoko wazviona vanokutuma kuenda kupi ikoko zvotopera iwo riri ndikudiwa iwo ndikudiwa asi watokandwa mhepo yekutoti unoti anyeka madiwa yangu yasiraiti mozi ndiwana nge maroyi aovoti ndikutopisa asi kupisa kwako majeka tasati bhegi rako rikuenda kupi andapona
Bosi varoi vanhu kandikuona nge vakusanyanya upengesa. Vakuita kuti udiwe netumabhebi wopo. Vatuchikuruwa Yo pafunga turi kupisa ma20 achitoenda. Saka pakapazuva kakakuita pawiko kakakuita unoti 1000 yaita se yaruwa pasi. Akazodai ateka chibhedha kana trupe patiteka. Saka yes. Saka varoi varikuita zvese. Voti nyataura nhasika. Iri serious. Bosi ndiyabataura nyata inoona bata wamwari yo. Asi tori nyaya yechokwadi itoitika. vasimbori kure. Aiwa arizoziva zvedu. Ari mapaona. No problem. Togona kuti totomhanya chiprofita panapa. Tofamba. Asi muprofita panapa here kana muprofita? Aiwa tikutaura zviri kuitika muvanhu. Zviri kuitika chi muvanhu zvatiri kuona isusu kuti shuwa izvi ndozviri kukonesa matambudziko. Alright. Andapona. Pane nyaya ndabvunza futi tichibva panhau idzodzo. Pane nyaya yerukawo. Ndanichitaura nevanhu about rukawo vachingotaura. Sanzi nawo mwana anzi rukawo. Kana vanhu murume nemukadzi vakarara vese inonzi missionary style vakagumanisana maguvhu ndo parinobata. Asi kana vachirova mutambo wembwa yakanzi kwamambo bosho. Hanzi dog style munoiziva here? Hanzi auite chi? Rukawo hanzi saka iwo. Chinoitika mukomaziko nyaya iyeyo yakafanana nekutora poison kuisapo. Uisa mvura kana kusaisa mvura. Poison inouraya. Uirova nedilution. Bozi mutaura angati naye maskati handira. Angachitaya kuti chisingafanira kugumana igufu. Yakutandara yeyo. Angasanyebere vanhu. Asi mavhidhiyo ese andinoona erukawo. Ndati rukawo runorova. Ndati rukawo runorova mukomaziko. Tine vanhu vatiri kuziva zvatiri kutora parukawo izvo zvisokutara kwatiita kunoko. Togona kuti indemuona. Aiwa, iro rukawo runowanzomanifesta sei? Kungonamirana here? Rukawo mukomaziko zvafanira kunamirana. Rukawo rwakasiyana siyana. Pano rukawo rwokunamirirana, pano rukawo rwewambira. Rokuti unogona kungoita breki uri pamusoro. Pano ipapo. Pano rukawo rwebanga. Rwebanga rwokukoshekera ndo rwokunamirirana wauya. Ndo runonzi wembwa, ndo runonzi ruturuka rwembwa. Bozi vakuru kudhara vaiti imbwa pai padzinosangana pai. Anditeka padzinhu dzakasangana pai paimbwa pai anditeka vanozotora tsvine inenge donha pasi inenge donha pavhiri wotora ivhu racho rosanganisa nezvavanosangana nazvo vakutogadzira kutokuda chi rukawo ndo rwembwa. Right. Sa imbwa wamona imbwa padzinorohwa chine rukawo. Wambona? Right. Kozoti wambona pekuti imwe ndatiza imwe ndatiza inenge yarwa nerukawo kana. Right. Kozoti pane rukaro aiwa kwete izvozvo. Kozoti pane rukawo rwokuzvimba dumbu. Iro ndakamboruona. Kuti unda tsinga dzegreen padumbu anditeka iro rukawo rwetsinga anditeka. Kozoti rukawo rwemajuru. Rwemajuru ndokuti wewe unongochiona majuru achipinda kunhengo kwakoko. Achiruma. Achibuda pachinhonga achidzoka. Ma1 unongojamba wegani ipapo. Kozoti pane rukawo muramba. Kuti unofanira kugara makumbo arichi makumbo anozvimba isaya. Samakumbo afanira kugara ari mumvura abude mumvura. Itoiswa mvura. Ndanditi mushamwari yangu yangatorwa nawo iroro anditeka. Saka rukutaipe rukawo rwezhinji rwacho. Ndo rwokuti kana uchigara like ndogara kudharu nini. Kana ndada urapo ina anifuka kaida dharu norapo dharu anafanira dharu nenzira nindeze yanenda naye ini mazezi. Ndofa tendeze ndona shamva uko ndozodzoka nokuseru. Yes. Orapo anditeka. Yes, izvo zvanotaizwa zvoka izvo chibvunzai. Kautenga kutendera nomuzera banu kodzoka nokuzasi kodzoka kana izvo. Uya urapwa andogona. Saka rukawo ruri pakasiyana siyana. Pane rukawo futi rwenhowa. Unotambisa nhowa yechipande chemasikati machena ichi. Wakura. Watokura nhowa yotanga kutamba. Andogona. Saka rukawo ruri pakasiyana siyana. Ma1 sachinje chiyonzi rukawoka haichinje unzi hanzi chete chiro wakadai chinongorova chiro chatoiswa. Alright. Ko parukawo unotora nguva yakareba sei usati wafa. Bozi ndo pari important papo kuti mukwanise kutsvaga help. Alright. Rwambira rupe nguva. Rwambira kutogongora kutongoita black. Yes. Rokunamirirana futi kazhinji
amurarame mese Alright. iro rumo rwacho rese rwokuti zvemakumbo rwokudaiso rwokuti zvemakumbo dumbu chichandireka uyu unogona kugadzirisika ukakasira rese kumhanya. Bvunzo ndinawo unotanga uri trick. Paunenge wanamira navanhu paipai because ndambonzwa ngwachitara neguvha maguvha chinenge chichitika nenguo ndinenge chirapa kudzonzeka here inzwai chinoitika ndechekuti kandataura nyaya dzedzedzi tutara zvinhu zvemaspiritual anditeka zvinhu zveuroyi zvouchereketwa kuti wakatora gaka chechero ukadya gaka remunhu mumunda makagadzirwa gaka iroro unogona kuona rakamhara pamanze pako apo gaka iroro rawadya iyo raenda mudumumani mako mumwe munhu anobaka nahuku anditeka kuti huku yafaka asi kuchema kuti iri mhenyu kureva kuti zvinhu zvinoitika parukawo kureva kuti watsika munzwa iwewe pasinga watsika chipikiri kanditi pakaiswa chipikiri kureva chinongokubaya. Yes, saka achina nidhi yekuti watsika sei dire gumbo here watsika nechiguno wakani pamusoro pegumbo here chinongokubaya chete. Saka rukawoka zvinhu zvinoitika zvekuti imagic inenge ichitoitikawo pasi iri riu inenge ichitoitika ichitokwadza ichitoafekta munhu. Alright. Ndazobvunza mubvunzo pasandayatsopedza nemubvunzo yekutanga. Kuti period yekuti tomboti wanziwo waita kuzvimba dumbu ungaite period yekuti madays mangani 5 days 10 days zvakudhipenda navanhu vaugadzira type yacho manje because takutaura nemunhu agadzira chinhu zvacho kuti akagadzirwa sei andopona. Yes, pane imwe futi yokuti yenhingini yekamba rukawo rekamba rokuti changamira ndanga kudzokera mupi mukati ndivanozozvimbisa dumbi ivo vakazhinji kacho. Yes, muteza unodzokera mukati kozoti futi pane umwe ukadzi rweruvari alright kozoti pane futi weruware woti mukadzi chero wadawarana naye wasvika hapana chaunokwanisa kuita. Iwo chinobva waneta nhengo iye mukadzi hapana ubva waenda hako ungorarama zvako mukadzi ndiye anenge agadzira. I think ida kumbokurudzira maviewers kamba chinge mafunga zverukawa ndika I think this one best because wakangozvishaya hako wazvishaya boenda padeni. Right, takudzoka pasendo locking yamunoita imimi tisingatayo zverukawa because I think zverukawa zvinhu zvane zvemushonga asisi zvechecha ndika tadzoka pasendo locking kamba chinge maita sendo locking anyatsonzwisiswa maybe mubvunzo wakambobvunza mamwe maviewers epanapa zigo akatsowana explanation yakakwana kamba chinge maita sendo locking panoshayika here pane pakaita isu tine sendo locking kuti panoshayika futi tinayo tinayo iyo kuti panoshayika futi tinayo. I think yo ndakaita mwe mvesi pane mpesi ari kuEngland ukonachi pambaya pamwe mtona nyaya dzekupodza pano mpesi anga asingagutsikane nazvo zveti mpesi efunga akatona nyaya ngano tanga kwara nokuseka ari kuEngland akati madzibabana kuti ndinzogutsikana chegwadi here tanga mamboresa tanga mandisira pamukadzi wangu andasota last week iyoyi kuEngland wandosotirawo tikusota baba zigo tasota ka abati madzibaba ndikutoshamisika mukadzi ndotoya kuda kuruwa baba ndaatadza kuruwa poto ndakati hawo alright it's okay chiita zvakati nditeka zvobva zvaita saka kureva kuti iwe vhesi uchiisiwa mufatanga kuona ndishokwadi here testa yes zvafana kuti iwe uchitotesta mba mako matesta kuti shuwa madamu shuwa here kuti ndikaenda ndikadhiraivha gonyeti rangu ndichienda kuZambia ndasiya musha wakaita se wakazoserwa. Saka uchiminzi yenye mimi ndiye kungovhara hapana zvimwe no munhu haasi afektika zvake asi tine imwe yekutozokwadza futi ita tinayo inokwadza munhu anozochusa zvaari kuda. But pane inokwadza pane here period yamunopa imimi kuti akauya kuzotaura nemi kana kuti avantaurira nomuridzi waharara nemukadzi vakanti mukadzi zvinotaura kuti penza kuti ndiani atorwa mukadzi chete mutaurirana nditi kuti akatadza kunzwanana koiwo wambozviitirei sanonga kuti ngofa aiwa unotambudzika unocheneruka kuti hako waiti kusvika wazoinza kuona kuti hashiwa tacheneruka panapa kureva kuti unenge wakubuda ropa iri serious baba uzochiitika so chekuti chii
kana usati wambotorwa mukadzika unoona unenge zviri nyore usati wamboroiwa handiti asi siti kuti isusuka dzingoma zigwe dzinyaya dzatutsanangana zvedzipanapa kana ngoma sparks nyaya dzenyaya dzakakura itori story hombe yokuti vanhu vachiitarisa panapa indenge dambe indenge kutamba kana kuti titanga majokes zvinhu zviri kuitika ende vanhu tiri kuona vazhinji vari kuuya nevesero vachiita sei vachigadzira zvinhu zvavo saka toda kuti zvinhu zvitoriko ndofunga kana muchimboona mavhidhiyo edu apostle TF Chiwenga wakapa profesi kuna evangelist Muparinga naTinashe Chikuse naPatisani kuti anzi munenge makamhura Mwari kana matauriro amakaita paredhiyo munenge makashora Mwari saka anzi mark my words muri kutsakatika mamanje ningi havana kuzotaura kuti muri kutsakatika mazwi apa vanangoti his days meaning apostle evangelist Muparinga are going to be shortened mazuva avo achaitwa mashoma munotione zviprofita izvi zvondoona kuyandoti vamasango ndotenda vano Chiwenga haasi muprofita ba Chiwenga haasi muprofita munhu anenge achingotaurawo zvaari kutaura handiteka haana kana chaanomboona Chiwenga ba handiteka Chiwenga ndova stories iyo yekuseka iyi yatikuite ndori kufira Tinashe naPatisani aiwa Chiwenga haana simba iroro ana simba rokuuraya vanhu ndiMwari Chiwenga haana simba rokuuraya vanhu nekuti haasi Mwari saka iye kana akuzviti ndiye Mwari ada kuuraya vanhu vakafa ndiye anenge auraya asi kana iye akuti adzidziswa chiprofita asi Chiwenga haasi muprofita anombopawo maprofesi muprofita munhu anopa asi izvi zvaakaitaura izvi zvabhana nyaya baba kana achida ndiripo indi masango anogara itano zvake masango ngaandipe chiprofita ende tundu kuti iye ndakambomuta kuti ngaamboya timboenda paground timbofesana chaiye timboprofita vanhu 4 or 5 handiteka Chiwenga ndiwo shoko anoparidza shoko kana isusu muChiwenga tomufananidza nevafundisi ekwedu isusu vanoparidza shoko zvichiprofita ngaabve kuchiprofita hako chiprofita ngaasiyira ana baba Makandiwa ana baba Magaya isusu ana Masango nevamwe vaprofita ndisu tinoprofita handiteka yes izvozvo ngaambogara pasi shoko iro akutorinzwa ndikuchiziva chapindura nekuti anotondiziva but iwo vanenge vachitika ndiri apostle kana uchinzi ndiri apostle mune maoffices anenge arimo echiprofita ekuparidza evangelism nekuti makaya chechi kwedu kuka kuno vanyori variko vanonyora mabhuku vaye handiteka kunotonovaratidzwa variko kune varoti variko hazvingai kuti mutumwa ndiye anosimuka ndiri muroti ndiri muratidzwa ndiri muparidzi tozvibva tatota isembonakatana nendimi pane monatana nendimi masowanzodzidudzira todzidudzira isusu vanenge vachinzwa ndimi dzacho ende ndimi dzakanga uchidzidudzira futi hadzingonzi ino vanhu vese vese ba ende hausi musi wese futi unonzwa ndimi kudzidudzira futi unopodza futi kudzidudzira musi wacho saka ndimi dzinodudzirwa nenguva yacho saka chiendeka chekuti aiwa Chiwenga uyu ndiwo pasocial media petinge tiri apa anotsvagawo mbiri nekuti zvinhu zvitese zvifambi saka tikutenda kuti mashoko yake yakanaka asi anouraya munhu ndiMwari ndiye ane nguva yekuti ndakuuraya munhu zvafanira usati kuona munhu ese atofa saka ndiabhurosi ane simba rokuroya chete haana simba rokuuraya Mwari ndiye anoziva kuti uyu munhu atambudzika rega nditore mweya wangu ubvisa mweya wake kana chikwanisa papanokwanisa kupapindura wachipindura tozoitaura pamberi pacho aiwa tambogara panapa tatandara I think vana veZimbabwe varasangana nematambudziko akasiyana-siyana vamwe urwere vamwe vanotenge munyama vamwe zvakasiyana-siyana vanokuwanai kupi ndotenda madzibaba Masango anooneka kurugare paAC 35 muna Mambo kurugare uku ndikwatinenge tiri so vazhinji vanongofona panhamba dzedu idzodzi vonzwa zvisere vonzwa zvisere ipapo vachitibata tichikurukura navo vachibatsirwa ndo pavanotibata matambudziko akawanda ari kubatsirwa vanhu matambudziko akaita akawanda ari kubatsirwa vanhu
ende 2 tuti vanhu kana vachinge vachifamba kubatsiwa ngavafamba nemwoyo wese zvavo zvinofamba zvakaita se zvakanaka kuzoravira munhu wamwari haedzwedzwe ba zvafanana nezvikuitika zvaita zvana Chiwenga naMuparinga vanhu vamwari vafanira kungowisana tofanira kufokesana nokuwisa vavengi kuti vavengi vari kuda zvipi tobatsirana nokuwisa vavengi matambudziko opera like siri kutedza kuti vanhu nematambudziko ngavauye nemwoyo wese vachibatsirwa yes zvinoita zvakanaka. Ayo Baba Masango, thank you so much for gracing us today. Thank you for gracing us. I think next time tichambenda teso kuchechi pamanenge paine musangano inotowanzobatika pamusangano inotoba tauya tifanike zvatakaita pagweru paipai tombospama zvekupi. Thank you.